Vice President Tactful Chiwenga aiwazochiva mumutera manje. Panapa vanhu vakatoya vakataura mashoko ekuti aiwa Chiwenga avakura macampaign, ataura mashoko ekuti aiwa ZANU-PF yava corrupt kubva kumusoro uko kubva ku the heads, achifananidza nefish achiti aiwa we must change that, achizviona sechampion anoda kufight against corruption. Panapa taona kuti vanhu vabva vakamubata nokuda kwezvinhu zvaanonzi akaita. Sana bena mashoko anobuda panapa tona kuti aiwa it has been a shock kuna VP Chiwenga to subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda panapa Zim ai akomana uno achiposta mapictures amuri kuona ayo picture Mary Mubaiwa nayo VP Chiwenga wanyora chiti, can a man who bribed courts to deny his wife travel documents until she had her arm and legs amputated truly be the face of fighting corruption? How can someone fighting to be president who pretended to defend the constitution in 2017 before removing Mugabe be trusted? The Citizen Coalition for Zimbabwe Party asks, satikuna mashoko ari kubvunzwa panapa chiburitswa mu Zimu aya ari kunzi aiwa vakomana we Citizen Coalition for Zimbabwe vari kuya panapa vachibvunza vachiti yes we can say zvazvo kuti aiwa VP Chiwenga vanhu vanga vasaidhira kana kunge kuona ziva vari kusideline kana vari kuitirwa zvakashata, but people vari kutarisa on the other hand kuti rimwe side tinoona kuti pane nhau dzinofamba dzitaurwa zvinzi aiwa matravel documents aiwa Mary Mubaiwa aiwa akabribe makoti nobva abatwa nobva zvinzi akwanisa kunosika medication. Munongozana nyaya dzacho zvikazobviswa makugumbo neruoko, munoziva nhau idzi. So people they are now questioning themselves kuti aiwa can we trust munhu akaita zvakadai so kuti agova president number 1, 2 ofighta corruption, 3 ogomiririra rights evanhu munyika yeZimbabwe? What is the mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe a strong situation? Atoda mboti aiwa nhasi vanhu vambodhibhetana vambuya vambotaura kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chimanya mukomment section medu tinzwe mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko chashamisa vanhu. Pira comment section medu musano subscribe or like, so turn on the bell icon.